Mose makati munoda shumba murambwi vamunangagwa handiti ndova tinopinda navo zvavakaronga kuti zvibude muna by 2030 zvinge zvichibuda. Mhandu dzazvino dzashaya dzawo mashaya vakati pano nepano vanenge vachingotaura zvisina maturo. Kana zani ichitonga ZANU-PF ichitonga kusvikira madhonga anenge amera nyanga. Kana mutemo wacho futi tinochinja vakaramba vachiita nharo toti ndo vatinoda kusvikira amen. Yes. Saka dai zvanga zvitodze vatombonyarira zvavo kutoti zii. Ivo vongomira chete kudya sadza tichivarimira. Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel. Apano painawo dzinenge chitika matimba nenyika yedu yeZimbabwe. Tichoti kana kari kutanga ukuya pana ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchimbowagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Tena waita kuigira mzwara nasi. Now, iri kunetsa na iri kupisa ndofunga takaona nyaya yaitrenda during the weekend apa pari kunzi Vice President Constantino Chiwenga vari kuda kumisa plan ya president emasondambudzo Mnangagwa yekutonga kusvika muna 2030. Vakabuda zvitaura vachiti kuhondo kwakaenderwa nyaya yekuti munhu wese ave ne right to vote. Nyaya inova iri kupikisana iri kupushwa navaziyambi pamwe chete nemamwe mafoot soldiers ava Mnangagwa yekuti president anofanira kuvoterwa ne parliament chete. Nyaya netsa vanhu vakataura vachiti vachiwenga naMnangagwa sikuonana, asi pane nhau yanetsa. Pane video ratakudzorerai, video from the past, vachiwenga vachitaura vachiti kana zvichiita kuti mutemo uchinje kuti vaMnangagwa vatonge kusvika amen hanzi tinouchinja. So pane confusion kuti chii chiri kuitika. Vachiwenga vari kuside ripi racho. Pane mafactions ari mene mubato reZANU-PF kana kuti ibhora riri kutambiswa vanhu risina mweya, vanhu ava vari kuzivana. Tinoda kusiyai muchinzwa this video mobva mati zvamuri kufunga mucomment section kuti vaviri ava havasi kuonana here kana kuti tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Mose makati munoda shumba murambwi vaMnangagwa handiti ndova tinopinda navo muna 2023. Esancheni matsauth zvavakaronga kuti zvibude muna by 2030 zvinge zvichibuda. Mhandu dzazvino dzashaya dzawo mashaya vakati pano nepano vanenge vachingotaura zvisina maturo. Isu tiri kupinda navaMnangagwa muna 2023. Ndova tinenge tiinavo. Kana zani ichitonga ZANU-PF ichitonga kusvikira madhonga anenge amera nyanga. Kana mutemo wacho futi tinochinja vakaramba vachiita nharo toti ndo vatinoda kusvikira amen. Yes. Saka dai zvanga zvitodze vatombonyarira zvavo kutoti zii. Ivo vongomira chete kudya sadza tichivarimira. Aiwa zuva ranhasi ndire mukuru wepati, ndire mukuru wenyika. Manzwa kurasikirwa kwatakaitwa vanoda kuti vapfuure kuno tese zvatakaita kuno tiri kuchema nemi nekurasikirwa kwatakaitwa naComrade SK. The president of Zimbabwe has legitimacy because of ZANU-PF. And for him to be legitimate in ZANU-PF, he has to be elected by the Congress of ZANU-PF. And that hasn't happened for him to be talking 2030. So why are you not talking to ZANU-PF to say this process has not been completed? This person has not been accepted. The resolution being used has not been coming from Congress. So there should be already a null and void, or at least an ultra-virus challenge
to what has been done by a central committee that has not been elected properly, with individuals that are not supposed to be there, who are making laws now for the nation and pushing things through cabinet into an amendment to the constitution that is ultra vires because it's already null and void from ZANU-PF itself. We need to look at all those processes that challenge the institution that gives the legitimacy. Talking about the presidency does not mean anything because the presidency needs us to accept. He needs us to acquiesce to what it is that he's doing. And if ZANU-PF says we don't acquiesce to your decision to try and go to 2030, yet we haven't elected you, that automatically means that what he's doing becomes void. If we as the citizens also then say, before we even start talking about that, let's look at the process that you've used to try and push your amendment. And we challenge that with the report that Majome gave us. Those are the practical things we can do. And you yourself said, Woza women went to court in Rhodesia. Woza women went to court in Zimbabwe. When the court in Zimbabwe did not give them decisions, they went out to the African Council of Human Rights and People's Rights. We have to now use those very same processes. Finish the internal processes. If the internal processes don't give us decisions, we go out. Those are the practical things we can do. Otherwise, what you are then needing to discuss is, are you willing to go on the road? I think we all know the answer to that. People are not willing to go on the road. So let's talk about what we can practically do rather than to build pies in the sky. Right. So basically, you are talking about going to the genesis of it all. That ZANU-PF needs to put its house in order. ZANU-PF needs to stop whatever it is that is happening around the president. The creation of these affiliates, the creation of these people who are now surrounding the president, who are now making decisions on behalf of a political party that is supposed to be the driver in making such decisions. And you're saying that we need now to to call for a reset of everything, where ZANU-PF becomes the arbiter or becomes the entity that controls everything and wrestle whatever power that has been abrogated to all these other individuals who are now surrounding the president. Take the power away from those, and when we get back to ZANU-PF following its constitution, then this thing here that we're talking about will be dead in the water. And we do that while we're also challenging it in the other ways as well, through challenging the processes of the consultation, challenging CAB3 and how it's being implemented, challenging the fact that they want to pass it through the parliament without going for referendum. We do all these things parallel, but influence ZANU-PF as well, because at the end of the day, I think they've got the keys to unlock this, and we know they're dissatisfied. Hence, Themba Mliswa is fuming every day about how members of ZANU-PF and senior members of ZANU-PF and the structures of ZANU-PF are not supporting CAB3. Take advantage of that disgruntlement. Take advantage of the firing of the CIO head, and the head of a Chapter 12 institution, because it shows that there's fracture within the institution itself, within ZANU-PF itself, within its inner circles itself, and within its government institutions. Take advantage of that, because clearly there is a discord and a division within that we are not currently taking advantage of.